Zuma Mtunga. Shamari yangu mshona. Waisa wenu. Ndaisa kabotu. Waisa byeniwe. Kabotu. Bali byeni kumulimo. Kumulimo kabotu but hakuna kwintu. Ndikunzwa usimbe. Usimbe unonzi chine tonga. Bugandu. Bugandu. Ore, dakuti ndirikunzwa usimbe. Ndimvugide ukanduka. Ndividwe. Ndimvugide. Angokuna. Ndimvugide. Kukanduka. O. Ndokunzwa usimbe. O. Ndikandugide. Ndingatotaura izvozvo. Ndikandugide. Ndikandugide. Ndikunzwa usimbe. So kumulimo hakuna kuindu. Ndikandugidwe. Umulimo tandingide. Saka munane usimbe kushona anonzi nyope. Nyope. Ndi munane usimbe anonzi nyope. But kana ndikunzwa wangu usimba zuri ndiri nyope. Nyope munagara antonzwa usimbe like always. Ndianonzi nyope. Kokutonga anonzi chi munari lazy. Antungozikana kunzi ari lazy. Bulivwi. Iwa uzi bulivwi. Handisi bulivwi. Bulichi. Chabugandu. Bulivwi. Chabugandu ndochi. Ndo munari lazy. Ndo nyope. Chabugandu. Bulwisi. Bulivwi. Aiwa, ndo chanza chabugandu. Aiwa, bulivwi. Chaura tinzu. Chabugandu.